Hey, yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hello, everybody. You are welcome. You are welcome. Another chance.
here at SIS MELLY's Diaries. You are most welcome. You are most welcome. May God bless each and every one of you for being here with us. God bless you. God bless you abundantly for being here with us. All right. Okay. So today is my very first day here at SIS MELLY's Diaries, and we are going to just, introduce each other, and it's just like a meet and greet initial session. And I just want to tell you that you are so privileged to be here. I am also privileged to be here all the way from Australia, wherever you could be, all over the world. You might be in Africa, Zimbabwe, Zambia, South Africa. You might be in Australia, here where I am, different states. You could be in America or UK, worldwide. You are all represented here. God bless you for being part of this live streaming. And I want to thank SIS MELLY Diaries and the founder, SIS MELLY, for this privilege to give me an opportunity to be here. Mwari vatitira zvakanaka kutipa mukana unoyu. Inini ndiri wasu, as you saw on our flyer there, ndiri wasu all the way from Beshnaf Bridge uko vanoziva kubohera ndo kwandinobva ikoko. And ndiri kuno kuAustralia kunoku, but chivanhu chedu isu hatirashi. Kudzidza tingadzidza, asi kwatakabva hatirashi ba. Inini handitochinji. Vanhu vanozviziva izvozvo kuti handichinji ba. Matauriro angu ndiwo iwawo. Asi kana ndataura chirungu munongotizivawo zvana, asi tinochikurunga. Matozvinzwa kudhara kuti pandachitanga pazvazva kutodairana, asi tine chisanganisa kambotaura chirungu. Tombotaurawo neshona, nekuti panapa paSIS MELLY's Diaries zvachitozobva pakungoti chete Zimbabwe chete. Yatongo worldwide. Iri page rineri ratongo worldwide. It's just going viral. Saka you'll be surprised kuti vamwe vanhu vanenge vari panapa havanzwi shona, vamwe vanonzwa umwe mutauro, vamwe vanonzwa chirungu. Saka ndichaita the best I can to mix up kuti tinge tichinzwanana tese takadaro. So basically the reason why I'm here today, ndichange ndichichovha ndima yangu ndiinemiwo ndakamirawo nepaside pangu. Inini basically what I've gone through muupenyu hwangu hama dzangu. I want to encourage someone. I think you can hear from the way I've entitled this live streaming, and this is going to be my trademark, and this has always been my trademark. So even kana uchida kunditsvaga, kana uchida kudi page Facebook ipapa page rangu rinonzi izvoni another chance with G. Another chance with G. G as in G-E-E. But panapa paSIS MELLY panapa kapa ndo patinenge tichiitira zvimwe zvinhu zvacho. So tichange tichiuya nemaprograms akasiyana-siyana, tichange tichiuya nemadiscussions akasiyana-siyana, and also you can suggest zvinhu zvamunoziva kuti zvinovaka, zvinobatsira, zvinoita kuti vanhu vapfuurire mberi neupenyu hwavo vachifara. Ungava mukristo, ungava usiri mukristo, uchiitawo nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana. Takabatanidzwa takadaro naMwari. Mwari wakafira munhu wese. Sarudzo ndeyako kuti uda kuteedzera zvipi zvacho zvaunongonozozvipindurira wega pamberi pechigaro chaMwari. But inini panapa I want to tell you the truth. Ndinokudai mese makadaro. Hazvina basa kuti unomira papi kana kuti ndinokudai makadaro mese. Saka ndinoda kuti izvoni musununguke patinochiita program dzedu idzi. Sunungukai chaizvo. Hapana munhu anofanirwa kufila kuti inini am out of place. Saka ngatinge takasununguka. So wasu uyu manje uyu wasandi munoziva nawasu ndataura kare kuti takabvira kare kubvira kwatsambeyo techindodzidza basi tichienda takadaro. Uneni hatisi kumira, tinongoramba tichidzidza nekudzidzisana zvatiri kutoita izvozvo, zvikutodzidzisana ikoko. And muri panapa tingamboite zvemajokes zvedu nekudini hedu, asi ngatiite futi techidzidzisana kuitira kuti mukujoka kwatinochiita kuyaka tinenge tiine zvinhu zvakarongeka muupenyu hwedu, techifara nemhuri dzedu, kana tiri maindividuals tichifara, techinakirwa, techienda takadaro. Saka inini angu chairo besides repapeji rangu ramunonditsvaga ndirera, ndonzi Gladys Mutongoreya, ndozita rekwandakabarwa Mutongoreya. Tiri madzishe, chirandu chakazara, mushaya chirashwa gono ndio pariri panamu. Kwandakaroorwa hangu senemu yangu inonzi Muzuva. Ndiri pastor, ndiri author, ndinotori nebhuku rangu randakanyora, nditari kudzidza kuyaka kupereri papapo rinonzi Another Chance. Ndo pakabva
pakabve musoro wethimu yangu iyi another chance. Ndichatsanangura a bit more kuti zvinoreva izvozvezvo. Sa ndakuziva ndiri author, ndiri pastor, ndinoita a lot of counseling, you know. I'm a life coach as well. So indongofara kuona vanhu vachiita sei vachifara ndo zvinondibata pamwoyo pangu apa. Munhu kana akashungurudzika zvezve ndoshupika zvisingaitiba. Vanondiziva vanondipe mbiri yekutoti izvoni munhu uyu unoregerera too much. Ndo mbiri yandinayo iyoyo. Vanhu kutoshatirirwa inini kuti ndinoregerera maningi. Handiregerera ngekuti ina handidi kufa ngeBP. Handimbadi kufa ngeBP. Ndinoregerera ndechifurire mberi ndechienda. Chetinofanirwa kuziva mupenyu kuti takasiyana siyana. Either one topic iyoyo umwe munhu anoreacta, umwe munhu anoresponda, takatosiyana siyana. Asi inini hangu ndakasarudza hangu kuti ndikashaishirwa ndoita sei ndoregerera, ndozvandiri hangu izvozvezvo. Saka bhuku rangu irori nezvese zvandinoita zvaanother chance izvi muchazvinzwisisa nekufamba kwangu kwatinenge tichiita ikoko. Saka munhu wese ari pamba unofanira kuziva kuti hapana munhu ari perfect ba. Tinotomboshaisha mukufamba neupenyu hwedu, tinoshaisha techienda takadaro. Asi munhu unofanirwa kuziva kuti Mwari ndiMwari vanoregerera, ndiMwari vanopa umwe mukana. He is a God of another chance. NdiMwari vanopa another opportunity. Saka inini panapa chinonyanya kundifadza ngechekuti ndakapuwawo another chance. Handidi kuti Mwari is a God of a second chance. No. Handidi kudaro ba, because ndinoziva kuti wakandipe mukana unopfuura second chance. Handiti ka newewewo mukana wakupuwawo second chance iyoyo neanother chance unayo futi. Unongosarudza kuti ude kutora ere mukana wacho woushandisa. Saka panapa zvatinenge tichitaura zvinobata munhu wese. Hazvina basa kuti uri mufundisi, uri mwana wesangano, hautoendi nekuchechi kwacho. Ndakambenge ndiriko kusaenda kuchechiyo, ndandimboriyo. Asi ndinoda kuti muzive kuti upenyu hunongochinja. Handiti ka chakaita kuti ndiyo ndiri zvandizvo zvinokuda kubatsira vanhu. Inyaya yekuti ndakapindana netsekwende dzakasiyana siyana. Kubva ndiri kumusha ndiri nesi futi, ndakanga nokutaura ndiri nesi futi. Saka ndakatanga kupindanawo netsekwende dzakasiyana siyana ndiri kumusha. Musandiseka ba mazeziri, musandiseka ba nema vanobve kunana masvingo, musandiseka ba. Ndozvanditori, ndozvandiri. Bo hera takatomiririra tiri pano, muripo ndiri kukuona iyi, rambai makadaro. Saka ndandichiti izvoni tsekwende dzandakapindana nadzo kumusha uko dzakaoma. Ndikati chirega ndiendewo kudiaspora pamwe zvingaite nani. Uye unenokoti wesi tsekwende yakoti wesi. Apa zvandiri kutaura nezvazvo kapapa inyaya yefamily chaiyo family. Saka ndoda kuti vanhu vari panapa munzwisise kuti inini ndimbari maenzanise. Whether uri musingo asati atombororwa, uri musingo parent, whether uri paseparation, kana kuti wakadivorsa, kana kuti wakafirwa, whether uri murume kana mukadzi, kana kuti wakazororwazve, ndinokudai mese makadaro panapa paSIS MELLY panapa. Pamadiaries pano ndinokudai makadaro muri panapa. Chikonzero chendiri kutaura izvi ndechekuti ndakabva neko kani kumhunga kunaipwa ba. Ndinoziva zvandakapindana nazvo. Ndakarorwa izvozvizvi ndiri mukadzi wamufundisi, ndiri mufundisiwo. Asi second marriage iyi nhamo yandakaona kumashure uko, ndoda kuti ndizvintroduce, ndiri kutozvintroduce izvo, ndokutozvintroduce wacho. Nhamo yandakaona kumashure uko, dai ndandisina kusimba masimbiro andakaita ayaka kwete panyama, ndakasimba futi panyama ka. Apa ndinotaura zvekutosimbe pamweya chaipo. Ndingadai ndichipenga kana ndingadai ndakaponda munhu kana kuuraya munhu chaiko ngezvandakapindana nazvo. Muchazondiziya more and more as we keep going. Asi chikonzero chandaya panapa ndechekuti vanhu tirarama upenyu hwedu tichibatsirana upenyu hwedu kuti zviite zvinhu zvakanaka, because kunze uko kune chando. Ndakutaurirai kuti ndinozviziva kuti kuroorwa kunodini, ndinozviziva kuti kurambwa kunodini, ndinozviziva kuti kutukwa nekusekwa nekurejectwa nekubetreiwa zvinofamba sei. Zvese izvozvo ndinozviziva izvozvo. Saka handisi munhu wewo kuti ndinode kujaji umwe munhu kana kudini, handijaji munhu. Ndozvanditori izvozvo. Ndinongotora vanhu sezvavari, ndinongofarira vanhu sezvavari izvozvo, techibatsirana, mechibvunze mubvunzo techibatsirana, because dzimwe nguva unofanirwa kubatsirwa nemunhu akambopfuura nemazviri anozvinzwisisa. Unoziva zvakasiyana nekuerenga mubhuku. Nyaya yavakanzwa mubhuku zvakasiyana nekuti uri kutotaura nemunhu akatombopindana nenyaya yacho akabudawo mairi ari mupenyu, pfungwa dziri sound and stable idzi. Situation izvozvi zvatiri kurarama yakati omei nenyaya dzeCOVID idzi.
izvozvizvi masingle parent akawanda mwari kushungurudzika, nherera dziri kutambura, dziri kuita sei, zvakasiyana siyana zvakawanda ngenyaya iyo iyi yeupenyu nekutika kunoitike zvinhu muupenyuko. Chimwe chandakanganwa kutaurira ndechekuti nenyaya yangu iyo yokuda kuona mwachifara iyi, pandakatanga kutengesawo kabhuku kangu aka, ndakati dhuu kuti kwandakabva kubhohera uko, hei nhamo yandakatamba. Munoziva kuti ukati unobve kubhohera vanhu vanoseka, because ameno kanzvimbo kakako kuti kakamboitawo sewo kanzvimbo kako, vanhu vanoseka, kubhohera kwakaoma. Ndakakura upenyu ameno vamwewo pamwe masaladhi vari panapa nechii, inino henyu makoti wenyu kakwandakakurira kwakaoma. Ndakatamba chakati tsvuku, ndakatambe nhamo mukukura kwangu. Saka asi ndoda kutaurira iwewe, kana wakanditarisa iwewe uri pane iwewe, kuti kwawakabva akuditemeni kwauri kuenda. Dai kuchiditemeni kwauri kuenda ndingadai ndisiri pandiri panapa. Nhamo dzandakapindana nadzo, dai ndakade kukurumbidze nhamo, if I decided to applause, the troubles that I was going through, I wouldn't be where I am right now. Kana sisi meri chaivo vaizombotoziva nekuti kune munhu akadai kuAustralia, vava vasingazombozviziva. Asi ndode kukuencourage iwe, whether uri murume kana uri mukadzi, kuti dambudziko riri kupindana naro nhasi irorero karo harisi kuzokuendese muguwaba. Uri kuzvinzwa here iwewe wakanditarisa? Dambudziko ravakatarisana naro nhasi ari kupinzi muguwaba. Vanhu vaimbondiseka, vakusekerera. Vaimbondiseka vakuita sei, vakusekerera. Munoziva kuti ndakatambura kunyika kuno kwatiri, ameno kwamuri kuripresenta muri nyika dzakasiyana siyana idzi. Ndoda kutaura ndakatambura ndiri muAustralia munomu zvekutizwa nevanhu. Ndakatizwa ini. Nhamo dzako dzakuwandira zvokuti munhu anokuona so una ndiGladys ari kuuya kwauyu mumo, ochinja direction. Iwe uchitoti ndaunawo munhu wekutombotaura naye kumusha kwangu, kutizwa vanhu vachisha kuti toti makadii kana kuti todini, zvichifamba maraini muzvisina kumira mushe basi. Asi ndava panapa kuti ndizviintroduce nekuencourage umwe munhu kuti dambudziko rauinaro iro harisi rekukusvitse murufu, zvichanaka. Ukanditarisa inini wakuzoziva nyaya yangu, as we keep going muchanyatsoziva nyaya yangu. Ndoda kutaura kuti kungonditarisa chete unoone munana waMwari. Ndiri munana ini, munana, ndiri munana, uri munana iwewe. Pfungwa dzako chete ngadzingoziva chete kuti kuna Mwari kudenga uko, murapi mukuru anorapa every situation yaunokwanisa kunge uchiita go through. Izvozvizvi nekudai kwandikuita zvandaitaura izvi, ndakadecide kuti Mwari manoita henyu, mazondibudisawo matambudziko aya, upenyu hwangu hwarongeka. Ini handikunyepa hangu, ndingangochema hangu, handingaiti hangu jema newadya iyaiya, handiti handingaiti hangu jema newadya. Ndataura chokwadi kuti Mwari vakazondinzwa. Mwari vanopindira munyengetero. Manzwa songa ndandichiridza panapa, Mwari havanyadzisi, vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzisi, vanotaura chokwadi. Mwari vakazopindira munyengetero wangu. Vaimbonditiza vaya vakuya, makambonzwa. Handisi kutaura hangu zvemabato kana chii, but pane statement inotaurwa naChamisa yekuti they are now coming to me Nicodemusly. Makambonzwa statement iyoyo? Vakudzoka Nicodemusly kuzotsvage chii? Kuzotsvage rubatsiro, kuzotsvage counseling, kuzobatsirwa mamarriages avo, vana vari kushungurudza vabereki, zvimwe zvakadaro. Izvo zviri kungoitika so. Unoziva kana Mwari vangokuropafadza so, zvinhu zvinongotanga kungofamba so. Ndinoda kutaura kuti ucharopafadzwawo zvekuti vari kukuseka vachasekerera. Vachauya Nicodemusly, kuuya usiku vanhu vakarara, kukutsvaga kuti hei yaya uri kubatika seiko mazuva ano, hanzi chikuZimbabwe vanoti chindimuri kurira. Sisi wangu makanditarisa mimi, mucharira, muchanzi ndimuri kurira, muchanzi ndimuri panyanga mazuva ano. Ndo zvinoita Mwari uyu. Saka nhasi ndoda kuti mungoziva chete kuti munhu auya kuzozviintroducer uyu ndiani. Ndinoziva kurarama uine zvokudya, ndinoziva futi kurarama usina zvokudya. I went through that. Ndinoziva kurarama usina chekufuga chaicho, and ndinoziva futi kurarama uine chekufuga. Ndinoziva kurarama uchimhanya kuchikoro netsoka, usina kana bhutsu kana juzi zvaro muna junior kunonyora pasi kudai, kunyora mumavhu kudai. Ndakanyora mumavhu inini grade 1 kudzidzire panze, bhuku rangu rakari pasi apo uchinyora uchidzima kudai, uchinyora uchidzima, metsi dzichitoenda, ticha achitenderera komake zviro zvakanyorwa mumavhu. Asi hodaiwo zvinoita Mwari uya zvavazo.
tarisaiwo zvinoita Mwari. Look at God. God is a caring God. God is a loving God. Panapa I want to tell you kuti tichange tichifara, tichava nematopiki amunoda imimi, zvido zvenyu kunyanya ndo zvatinenge tichiva nazvo panapa. Tichipemberera, tichidzidzisana, tichibvunzane mibvunzo. Nhasi zuva rokuti mundizive basi. Nekuti zvakawanda zvichauya. And vasingagoni chirungu aya kana makuona kana ndiripo inini SIS MELLY's diaries ka. Tsvagai henya nokuinterpretera ibi because ini ndichakurova ine masurprise akasiyana-siyana nekuti ikoko kuAfrica ikoko tiri kutoda kuti tidzidze tisimukire tiende pane imwe stage. Saka handisi kuzongoramba ndichiya panapa ndiri ndega. Pane tuvarungu pane hanzi pane chatichakupai pane mavheti andichakupai, pane varungu andichakupai, pane varungu andichakuunzirai panapa. Mazvizwa. Saka garai makagadzirira. Mukaona flyer rangu rabuda rine murungu, garai henyu motogara henyu mine munhu anokuinterpreterai because murungu iye haangouyi pano, anenge achitofambira zvinhu zvitori serious. Kuti dzidzisa nekuti batsira inini ndichidzidzisawo because kwandiri kunongoka ndio vanhu vandinoswera navo vanodzidza kwandiri ndichidzidzawo navo. Saka ndinoda kuti mutese mudzidzo ubva kwavari. Pamwe ndine ndichiva hangu ndiri ndega kana ndine ndichiva ndinewo vamwewo vasiri varunguwo maAfricans akasiyana-siyana from nyika dzakasiyana. Ndinokwanisa kuya nemuzambian anonge achitotaurawo chirungu. Pamwe tiri kutaura zveutano. Senge nini kwandinoshanda ndoshanda kucritical care area. Nehunesi hwangu ihwohwo ndinonamatira futi vanhu ikokoko. Zvese vanozviziva ndovanamatira futi ikokoko critical care area koko. Saka ndichauya pano nezveutano, utano hwevakadzi, utano hwevarume. Tichauya panapa nema-issues eupenyu, matopic muchaona anenge achiuya papapa tichifamba takadaro. Saka don't miss out. Ndoda kuti tinzwisisane tibatane papapo and muchiziva kuti you are fearfully and wonderfully made. God loves you the way you are. Pamwe pacho ndichauya ndichiparidza. Ndinongoenda ndakapfeka mabhachi akasiyana-siyana so zvichingodhipenda nekuti ndiri kunzwa kuti ndiri kuda kuita sei. Handiti munoona kuti wasa wakadzidza ende wakaropafadzwa nezviro zvakasiyana-siyana. Handiti. Saka munofanirwa kubenefita from that. Pamwe ndichava ndichitokudzidzisai zvimwe zvinhu zvamunenge muchida kuti zviitikewo muupenyu hwenyu kuti upenyu hwenyu huite sei hupfuurire mberi. Handiti ndakutaurira fanike vanhu vanogara vachichengeta vana vari vega vaya mwoyo wangu unorwadza zvisingaiti. Ndakuudzai kudhara kuti ndinochengeta futi chii kwete ndinochengeta ndinobatsirana nevanhu nezvinhu zvangu zvandinotengesa. Ndinokuona pane munhu akazondibvunza kuti izvoni hindawa muchingoti mukati gare momwa kapu yoimbori imagine uno munhu akandibvunza kubva kuSouth Africa saingoti ndinoite zvemushonga pane zvine zviri mukapu hamuna zvirimo kuri kutonhora kukanibhera kuno ndiri kucapital city yekuAustralia kune chando. Saka kana ndichiuya muno ndinouya nemvura yangu muprayer room mangu mandiri muno ndinouya nemvura yangu inodziya ine lemon kuti huro yangu iite right ivo ndiri nesi pakakarakata pahuro apa ndinorambidzwa kuenda kubasa season yeCovid kai. Saka makapu angu aya mamage angu aya ndinotengesa, bhuku rangu ndinotengesa, ma-t-shirt zvii zvakasiyana-siyana. Chikonzero chandiri kuita zvese izvi ndiri kubhadharira nherera kunyanya dzisina baba namai dziya ndiri kubhadharira ma-school fees kuZimbabwe uko. Then kana mari yandinenge ndinayo nguva iyoyo ndapedza kubhadharira nherera dziri pachikoro ipapapo dzisina baba namai vakamukanda ngoti izvozvi peji rangu rakalokwawo ndikuti ndakaita 2 men friend request at one go but vakaona peji rangu vanoona zvandinoita papapo. Saka zvinondibata and zvinotondifadzawo kuti chikoro chandakaenda chandiri kutaura ndainyora pasi ichochecho ndakuchengete nherera and it's overwhelming because kumushanda kabva kare ndinoenda vangu ndichivhista but kubva zvokuti ndinyatsoziva kuti zviri kuitika ka I was surprised kuti chikoro chandakadzidza chinoita nherera dzinosvika chikoro chidiki so chinoita nherera dzinosvika kana kuma-70 akomana chikoro 1. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakandibata izvozvo. Saka ndichite zvandinoita zvinezvi ndo zvandinoita izvozvo ndichidaro futi. Iwewe pauri papapo unokwanisa kunge usingakwanisi kubhadharira nherera fees kana kuti kutenga zvinhu zvandinotengesa kana zvoumwe munhu kusapota asi kutongova uri pano iyo isapoti hombe iyoyi. Kungwa uri panapa isapoti hombe iyoyi. Kuuya uchingoitawo zvinoitwa paSIS MELLY's diaries ipapapa tichitandara kudai isapoti hombe iyoyo tichifara tese tichiita zvatinoita tese. Saka vanoda kundiziva more nhasi handisi kuda zvokunyanyotaurisa because inini I can talk. Wasi unotaurisa zvisingatomboiti I can talk handiti. Ndosaka Mwari wakandipa chipo chokutaura ichochi kuti ndione kuparidza nekubatsira vanhu nekutaura nevanhu asi zvandirode kuti tiite nhasi
kune vanokwanisa kunge vachida kuziva a bit more about me or where I am or whatever it is, or kana kuri kuti you missed out, unoda kuziva kuti what do I stand for, wasi uyu unombomirirei koi. Zvandiroda kuita, use the mic tanyatsokuteerera. Hamusi kudziva zvandiri kutaura ivivi. Ndandichiti kana paine munhu, nhamba dzandapina idzo dziri pazasi apo, vanoda kunyanyoziva zvakati wandei nezvangu, +614 05864 vanoda kufona, feel free to call. Kana muine mubvunzi yamunoda kubvunza, bvunzai. Nhasi izuva rekuti tiite meet and greet. Next time pane ndichidzoka, ndiri kuda kuti titaure nenyaya yedepression, guys. Tiri kuda kudzidzisana nenyaya yedepression. There are so many people out there who are faking it. Ndakamboseka hangu mumwe musi panapa, ndichidzwa SIS MELLY vanondinakidza, SIS MELLY vanondifadza, and her laugh so is so infectious zvekuti vakatanga kuseka inini nechitodaira ndiri kuno kuAustralia kuno ndichisekawo zvangu. Hanzi naSIS MELLY, vanhu vanoti izvoni, fake it till you live it. But I want to tell you the truth kuti svika panguva yekuti izvoni unoziva kuti ndo situation yandiri, wozvipinza mupfungwa dzako kuti uzvinzwisiso ndo zviri kuitika. Ukasazvigamuchira kuti ndo zviri kuitika ka, unoramba uchiita sei, uchitambura nesituation iyo. Unofanira kusvika pakubvuma kuti ndo situation yandiri. Saka ndiri kuona kuti vanhu vakawanda, kune vanhu vari kurarama nedepression, hazvisekesiba, zvinhu zviri serious izvozvo, zvekuti upenyu hwevanhu huri kukanganisika, vana vari kukanganisika, mamarriages ari kukanganisika, mafamilies ari kukanganisika nenyaya yandiri kutaura iyi. Saka kana uri papapa, handisi kuda kutaura nyaya yandiri kutaura, next time pandiri kudzoka tineta kutaura zvinhu zvine musoro manje. Saka ndichiri kumbofunga kuti ndotsvaga munhu here, because kuna vamwe vanhu vakazvipira kuti vakamboenda go through that situation, vakazvipira kuti vauye vachitaura what they went through. Vamwe vanhu it's because of child abuse, like sexual abuse, vari vadiki, molestation. Vamwe vanhu it's because of destructive marriages or destructive family members. Vamwe vanhu they are going through a lot kumabasa. Vamwe they are going through a lot nevana and situations like that, and people are so depressed zvekuti munhu anopretenda. Ndakutaura kuti I do a lot of counseling, right? Munhu anopretenda kuya pana social media, handimukona ndazorazora mwana wangu ndiye andizorazorawo makeup idzodzo, mama muri kuenda pana vanhu zorazora iyo, ndoya panapa ndosekerera, ndoita sei, ndichita kunge ndiri kufara stereke, vanhu vobva vati she is the best woman in town, and yet ndabva pamaiki o ndabva panapa. Stress nedepression yandinayo soka, it's just not good. It's haitoiti depression iri serious yakuti kana ndazorara ndega zvesocial media zvapera izvo, yato problem iri serious. Saka apa zvandoda kubatsira nazvo ndezvekudai so, tofanira kudzidzisana kuti how do we manage, how do we handle it, how do we sustain ourselves, and how do we get out of it. Because inini ndinoda vanhu vanofara zviri genuine pano pasocial media, mumaraini, kunze uko, uri wega uchifara. Guys, I have dealt with enough people to know kuti uyu munhu ari kufeka uyu anotoda hake rubatsiro, uyu munhu apedza palive apapa ane stress nedepression isiri kutomboita, anoda rubatsiro. Saka ndiri kuda kuti izvoni tibatsirane, tisvike pakufara zviri genuine. With the little that you have, you can be happy. With them, ndoti chine zvakawanda zvauinazvo kana zviri pakati nepakati izvozvo, unokwanisa kutofara. Uri wega kudaro, uri musinguru kudaro izvozvo, unokwanisa kutofara. Ndati ndakabva neko kumhunga kunaipwa. Nevana vako iwawawo nezvaminazvo munokwanisa kutofara. Wakamirira kuti mukoma nhingi vakutarise vakucheuke vati unokwanisa kutofara. Haufaniri kumirira kuti ndoda kumbotanga ndaita chakati ndizotanga kufara, because that thing might never happen. Tomorrow might never be. So I want to help someone here to genuinely be happy at every stage of your life without seeking approval of people, without seeking consent from people. And also those who are popular, if there are people who are popular who are watching me, I want you to understand that it's not every Jack and Jill that you are supposed to address. It's not every situation that you are supposed to respond to. It's not every person that needs to know what is happening behind the scenes. Sometimes my results anofanira show ega. So there are so many things that you can do behind the scenes without telling people kuti zvinhu zvitokufambira zvakanaka. Ipo panapa I want you to know kuti asi munhu wese ari kundifarira pano.
vamwana vatondiona vakatongoti amheno zvazvo ikokoko, vamwe vandionawo vakandifarira, vamwe asi handisipo panapa kuti ndinge ndichiiswira ndichitoleratewa nemunhu. Those who appreciate me and what God has deposited in me, those are the ones that I'll stick with. Vanenge vachida kuchoropodza kana kuseka kana kunyomba kana say, I will not respond to you. I want you to know from the beginning. Vamwe tiri man toughness to crack. Takabva neko kumhunga hakuna ipwa. I had it tough. Yeah, you shall know. Kune ko iri kupinda. Hello. Yakata. Regai to continue. So I was saying, some of us we had it tough. Tato zvinini zvinyemba singaibvizvazva. Saka I want to teach someone, because ndiripoka pa social media papa ndinoona zvinoitika nezvinofamba mumaraini mune kudini. Saka I just want you to know kuti tiri kufanira kubatsirana. There are some people who are struggling because of mental issues, you know. Angonyorwa anyombwa anzi chakati pa Facebook. Uyo atopa live streaming. Hanzi chiko 24 minutes arisati tatanga tatopedza. Anyway, ndandichiti zvoni. Wangovhiringidzika mbijana wakutoresponda, wangovhiringidzika mbijana wakutoreacta. Yeah, that's another thing. There is a difference between responding and reacting. Depression is very real and it's destroying lives, and a lot of people have demonized it. Okay, hanzi demon rekuita say, okay, let me give you a typical example. Musati no discuss aka ndoda kuti muye muri serious. A typical example yandoda kupa ndekuti, if your mental status or your mental state is not in good shape, you can't think straight, you can't do things properly, you are destroyed, you are distorted, and you just go where the wind is blowing. That's what can happen to you with depression. And not just depression, it's wider, but I'm going to focus on that to start with. If you want more or you want me to talk more about this, I will come back. And like I told you, I'm planning to bring someone who is open enough to actually talk about it, who has gone through it, and then we talk properly, because this is dear to my heart. I know what I went through. If I was not as strong, if I didn't have good support, if I didn't have good people that surrounded me, I'm telling you, I could be down the drain. And so to me, you know, as you are going through these challenges of life, I want you to understand that you are the sum total of your environment. What kind of people surround you? What kind of people do you fellowship with? Do they tolerate you? Do they appreciate you? Or they just, oh yeah, she's here again, whatever. Do not give yourself poison by being where you are tolerated, not where you are appreciated. Use your wisdom, use your common sense. Don't destroy yourself because of these kind of things. So I want you to understand, we are going to go deeper into this topic. And what I wanted to say is, ukarwadziwa neruoko izvozvi ruoko rwako rukanzi rwagurika urwo, andipo tichitoona live streaming yoyi pamwe uri mumota wobva warowera ruoko rwonzirwa, you don't even need someone to say go to the hospital. Do you understand? Ukatyoka gumbo iri musoro ukatema uyuyu unokurumidza unotora panadol, because uri kutaura kuti something is not right. I have realized kuti izvoni people neglect their mental state. Izvozvi mota yako kwada kuenda izvozvi ukaona iri kuflasha red light, autoendi unotsvaga makanika chop kuti uya ugadzirise mota iyi, because unoziva ndikatanga rwendo rworwo mota isina kugadzirwa iyi ndinojema munzira kana ndinoita accident munzira. So we are very good. Munhu pakasikwa naMwari kaka ari very good. Ndosaka uchiona kuti chiro kunamata vanhu vakawanda vanonetseka nekuti vari kuti toda kuona Jesu wacho mbune kudai ari kupi Jesu wacho. Chinhu chisingabatiki, chinhu chisingaoneki, chisiri physical kumunhu wakasikwa naMwari chinotinetsei kunzwisisa. Saka muchiona kuti izvoni ukarwadziwa nechinhu chinobatika unokurumidza kumhanya wachipatara. But pfungwa dzikatanga kuaffectika unodziignore slowly uchiignore. Uchiasona kuti environment yandiri iri very toxic, unoramba uchiignore because zvinhu zvausiri kubata nemaoko ako. Sometimes unotosvika papoint yekuti iwewe wacho hautozivi kuti ndakuita go down the drain. Vari kukuona ndivo vanozoona kuti ningi haadai so, kwaakuenda uko hakuna kumira mushe. Why? Because your mental state hauioni physically. Asi kana yakasashanda mushe, it will affect the physical. Do you understand?
chisingaoneki icho checho chikasabatwa mushe chinozoafekta manje zvinooneka. Unotanga kuluza interest mune zvauri kuita, wotanga kana kudya kana kuti useke nevamwe, so zvinosekesa zvinokutorera kana kuti 30 minutes later vamwe vakutoseka zvimwe uchiri kuseka zvekumashure. Hello, caller. Hello, how are you, my dear? Makadi. Tiripo makadi, my sister. Sorry? Yeah. Wasatodika so andimutozona zviri kuitika. Yeah, munodika. Yeah. Muri right, Derek. Oh, my dear, I'm so humble. Thank you. You see, pano SIS MELLY panapa ndakutogara because ndatoone munhu wangu panapa andi appreciate. Ndimukona. Chero ari wani. Yeah, but munenga yenini, it's okay. Munenga yenini chete, it's okay. My sister, mandifonera kuti muri kupi? Zimbabwe kwarari. Oh, God bless you so much. God bless you so much. You know, tangoti tiri kwese kumatima na nyika ikoko SIS MELLY andimukona zvavari kuita kuti rudo rwawo so ruri kungotisanganisa. Izvozvi pane munhu atori kutaura ari kuAustralia nevari kuZimbabwe. Handimuna kuti zvinonakidza tinotokusuwa iwo. Asiti. Ya tinongotenda SIS MELLY zvishwa. Asi SIS MELLY anda kutendwa zvatinunyeperana ngatingovatenda, ngativasapote tivatende because amanaka ndokunonzi kubatanidzwa ikoko bond yacho iyoyi itori serious iyoyi. This bond is serious. Yeah, true. And murambo imchimuri pama like topic mada kuintroduce depression zvishwa. Most on topic yo munyasa kuchidzidzisa because it's real and people tikungofamba zvedu tichifunga kuti we are okay but we are not. Taura zvenyu. So it's good zvenyu kuti mozouya yenyu mozoiaddress. Thank you so much, my sister. Thank you. It's okay. God bless you. Tionana pa next streaming ipapapo ndo pari kuitika zvedepression izvi. Thank you so much, my sister. Please. God bless you. Moinvitawo vamwe vakasiyana. That was my sister pari kuti izvoni zveshuwa kanyaya yedepression inoda kutaurwa nezvayo because vanhu vakawanda vari kufamba vachifunga kuti vari right and they are just distracted. And the problem inozoitika ndeyekuti paunozosangana tomboti uri single, paunozosanganawo nemunhu anenge akukuda manje, ukasangwara manje zvinenge zvakuafekta munhu asina zvaanonyatsoziva kuti zvii zvakamboitika muupenyu hwako. How do you handle it? How do you move forward? How do you even with those people who are now involved nehealing inenge ichiitika iyo, how do you help yourself first? How do they help you? Tinotofanira kuti taure nezvenyaya iyo. Kana pane vari kuda kufona, pane mumwe ari kufona futi. Hello caller, how are you? Hello, can you hear me? Atadza kupinda zvaramba kuita, but yeah, it's real. People are dying, people are committing. Let me tell you this. Ndakarwadziwa stereki a couple of days ago. Ndakashanda muward, guys. Ndakashanda. This thing is no respecter. Depression is no respecter of creed, color, background yako, race. Arina basa nazvo depression ndanzi ndine PhD, ndinonzi doctor so and so. Hakuna zvakadaro. Ndiri kudhila nemaprofessor pano. Ndiri kudhila nemaprofessor inini. You know, people call me all over the world. Hello, caller. Hello. How are you, my dear? Ndinofara mama makadi yenyu. Tinofara ndokumbira kuti mureduce volume, kune background noise. I think iri pamuri kuona live streaming panofanira kunge pari on. Munokwanisa kureduce volume here kugadget yamuri kushandisa for live streaming. Ndaregister ndanga ndichitokuona ipa live. And you are in South Africa. I can see your number there. You are calling from South Africa. Thank you so much, my sister. From South Africa. Okay, mama, meita basa. Murambe mchidzoka uye matafara. Ndinotenda SIS MELLY kukuunza kwavaita pa live. Oh, thank you so much. God bless you, my sister. Thank you.
Okay, Mama, maita bye. We'll see you next time, okay? All right, Mama. Bye. Hello, South Africa. South Africa, pisa. Hello, how are you? No, makadiwa kom. Aiwa, vakoma ndivo vanozve waswari pano taurai tizwe. Topic dzamuri kuda kuuya nadzo vakoma todzikurudzira zvisingaiti because some of us are going through a lot of things. Dzine matopic amuri kuti why. Tinotenda mwari kune zvakawanda zvichaitika papeji pano and hatizorambi tichititsika nezvinobayo pamwoyo maningi but tinenge tichisanganisa asi izvozvi zvikandaona kuti ini hangu ndakutaura ndinoda vanhu vanonga vachifara nditi saka ndaona kuti titange tipfuurire mberi tichifara tiri pano paSIS MELLY's diaries ka ngatichimbotanga taita sei manje tagadzirisa zvinorwadze pamwoyo apa zvokuti hope hadziuiba. Taura henyu tinzwe hope hadziuiba my sister. Zvakakoma ipapo mataura chokwadi saka tongoramba takakutarisirayi kuti muuye papeji redu raSIS MELLY tichidzidzisana tichinzwawo zvimwe zvinopodza mwoyo yedu yakaremerwa. Ya ndoda kukutaurirai chokwadi my sister. Ndo rangu chairo randakadaidzirwa naMwari iroro. Ameni. Mwoyo yenyu ichapora. Amen, wakoma. Ya, ichapora mwoyo yenyu. Muchambochema. Hakuna wachatochema chetika. Hamuna. Inini nyaya yangu mukazoinzwa ka sister yangu ka. Mukanzwa nyaya yangu ya muchainzwa musiwo yoyo. Muchachema, mugoseka, mugodini. Tiri pano paSIS MELLY panapa. Inini ka. Ndakutaura chokwadi. Ndakutaura kuti bhuku rangu randakanyora iri rinonzi Another Chance iri. Anditi? I was given another chance. Asi majokes were. Sure ndingadai ndakafaka nakuraya munhu anoita si. Zvimwe zvinhu zvacho ndakaita go through ka. Nendakufungawo vanhu vari kuita go through izvozvo ndobva ndati maiwe. Munhu akaita go through izvi akasasimbiswa naMwari senge masimbisirwo andakaitwa kaka. Munhu uyu anofa uyu. Munhu anozviurayiwa. Handizvo. Kana kuti munhu anongofamba asina direction zvokuti hauchazivi ndiri kuenda kupi chii chiri kuitika nhasi kungoti chero zvazvaita hauna kana order kana interest kana chii hapasisina interest gone yeupenyu saka zviri pamwoyo pangu izvozvo saka ndosaka ndati ngatitange tambogadzirisana panyaya iyi kuitira kuti takuzopusha manje tichiita zvimwe zvinhu tese tinenge tapai pasame page tichibatsirana tichidaro vanenge vachitoda kunyatsobatsirwa vanenge vakuzouya tichiona titawabatsira sei you see. And that is very important, my sister. So thank you so much. Thank you so much. Guys, mafoni ari kupinda. Regai titaure. Hello, caller? I don't know. Anyway, vanhu weka nyaya iyi yakaoma iyi nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi. Saka ndati zvoni beta nditange ndakuudzai nezvangu inini kuti muzive kuti these things can be very real and tikasaita zvinhu zvine musoro kuti tibatsirane ka guys ka vanhu vanonyatsofa and especially you know just your social media yega kudai so people are in you have no idea vanhu vari stressed nezvimwe zvinhu zvokuti unoti vakomana ka kuuya palive zvokuvaraidzana nguva yokurara ichasvika munhu anorara here. Is this person going to sleep for real? Or anotorara hake 3 AM munhu anenge achiteedzera magroup ndiri kumbonamata mugrupu rakati ndanichinamata mugrupu rakati ndine munyengetero wegumi nembiri tine nguva yekunamata tine nguva yeaction tine nguva yekuzorora ndozvatofanira kudzidzisana izvozvo kuti tizive kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho ndozvinotaura shoko raMwari chimwe nechimwe chine nguva yacho and iyo iyi nguva iri kuteera iyo yacho iyo ndiyo nguva yacho yekudzidzisana futi nyaya yekuti utano hwedu hwakakosha. Handida kutaurirai kuti ndinoshanda futi kucritical care area. Hello caller? Ndinoshanda kucritical care area andiriya saka ndinoshanda nevanhu vanorwara zvakasiyana siyana. Munoziva kuti kana ndakutaura nyaya idzi inini ndiri mufundisi handiti ndiri mufundisi wekuPentecostal church saka ndinotezenge ndakuzombonamata dzimwe nguva asi iwewe kana une kwaunonamatawo hako chero usinganamati it's okay kana yangu yakunamata munhu ane choice kaMwari vakatipa machoices uchinzi wakuda kungonyarara it's okay but kana yangu yakunamata soka zvino ndinonzwa kudzamirwa so kuti vakomana kaka situation dzakadai idzo dzidzika idzi
dzinotanga iri stress, zvoti depression, zvoti resentment, zvoti mabitterness, unforgiveness, a lot of things zvopedzisira zvakuaffecta even your own health iwewe as a person. Watokurwara, pamwe wane shuga, pamwe watone bp, pamwe wane chirwere chemwoyo, wane zvirwere zvakasiyana siyana nenyaya yekuti zvinotanga kuri kumashure uko. Vamwe vanhu vandinoona manje vanouya kwandinoshanda kuri critical vanotanga vaine maissues iwayaya, otadza kubatsirikwa zvakanaka maissue iwayo, zvotanga neheadache, musoro unorwadza iwe mangwana inini panapa guys ndakamboita stress zvekurwadziwa nemusoro period iyoyo yekuti vanhu vainditiza iyoyoyo, right? Time yandanga ndichiita go through my divorce ndakaita headache yekuti vanhu vakafunga ndonga ndatoone cancer kana chuma mubrain. Ndakaenda go through a very tough divorce zvokuti vanhu vakafunga kuti ndaakukupenga. Ndaiita maheadaches aya yekuti ndakasvika papoint yekuti ndichidriver so kubva kubasa ndaiona mota dzichita, remember manje ndandachimanje apa zvichibva process yacho obviously haungati process yedivorce uchiri kugara nemurumeka, saka ndanda kugara ndega ndiri kudiaspora guys. Handina mai kuno, mai wangu vari kuno hawa kuvhista, vamweni wangu vanopota vachivhista vachienda. Izvozvi ndatoo manje nekuti ndakamaneja, I got involved kune vanhu vakakwanisa kundibatsira kuti ndite go through situation iyoyo. Muri kunzisa, I had to go through that situation. Me, I can't fake it. That's me. I cannot fake it. If I'm not happy, I look for help. I surround myself with people, not just people who tolerate me, people who appreciate me, people who push me to be a better version of myself, people who tell me every time that I am special, I am fearfully and wonderfully made. I come first. Do you understand? I come first. So I had to associate with those people. For me to get to my healing, I wanted to know it was a process. And for me also to get to a point of forgiving my ex-husband, it was a process. Some of these things, kana muchida kuti zoni ndizotaura nezvazvo kaka, guys, inini ndingori zvangu wide spread. Munotondiudza kuti taura zvakati because andiuyeperai. I have experienced life. Ndetange ndikamwana kadika. I have experienced life. Just Hello, caller. This one is trying hard, but I don't know what's happening. Maybe it's network issues. I have experienced life. Ndakasvika pekuti one handisi kurara, ndiri ndega. Shift work munoiziva mimi yekuti unenge uchibva from one hospital to another. Hello, caller. Hello. Caller, how are you? Hello. Ndokumbira kuti mutene off gadget, like volume gadget ramuri kushandisa for live streaming, please my dear. Munodakara here taita we? Taita anodakara. Makadiniko. Iyazve, ndadakara maningi ndeizwa mweibhuya. Aiwa, kubhuya ndinobhuya. Isusu tiri pakatika pakasangana kuti mabocha, mandau, anasamanyika, vanobve Jindwi, vanobve kunana Chipangai, pacha andi munopaziya here paBechinafu. Ndokwai kwangu. Ndokwai kwenyu. Ayayaya. Taita, makadi taita. Ndinotamba taita, munodakara here mani. Aronzerei mani. Ndiri kuaronzera, nhasi ndinoaronzera basi, ndinotoaronzera. Ini ndinodakara. Abhuirei anhu zveshe zvinoshupa zvendaramo zvona izvozvo. Ehunde zvese zvendaramo zvinoshupa zvezvo tinotozvibhuya, tinoaronzera nhasi. Tadakara maningi munikazi wepato weibhuya. Ayayayaya, ndatenda hangu, mwashuma. Eho, ndini hangu ndachaya nhariyo. Maichaya muri ngeti? Ndiri paMalaysia pona apapo. Aho, muri paMalaysia komana we, zvatapera kuparara zve. Taita wowe. Ai, taparara wena. Zvakanaka munikazi wepato aronzere bye. Ndinaronzera maite basa. Eho. Wasuri pananhu we, wasuri pano maite basa taita bye. Wasuri pano. Eho.
kanguva kedu kaakuda kuti rwirane hako tasarirwa nabout 7 minutes. Saka kana muchida kufona munofona. Ndati regai nditaure nyaya yangu ndechiti munoziva here kuti ndakasvike panguva yekuti mota dzechiuya kudai muno muAustralia munomu ndasara ndega nemwana handiti apa ndinode kuenda kubasa apa mwana anode kuendeswa kuchikoro nekutorwa kubva kuchikoro apa ndine zvimwe zvendinode kuitawo zvekudzidzawo nekuchinase kufunga manje kuti ndiri kumbode kuita nezvemupenyu hwangu ndo zvandaweka ndatomusingle ndikaini ndochidini hino andasara ndega pano handina munoziva ro kuti pane paunenge uchitemba neshamwari pane pezvinogumira masinguro ari panapa kaimimika vakambororwa masingle fathers nemasingle mothers pane paunotemba ngeshamwari pane pezvinozogumira dzinoremba ndiwe kuremba they will get tired of you uchambodhipenda neshamwari they will get tired of you apa akuchifunga kuti akumana zuro ndakasiya mwana wangu kwanhingi nhasi ndosiya zvekwanhingi zvakutode nyasha nekuona vanhu vanokunzwisisa nekuona vanhu vanokuda zvichibve pamwoyo apa ende vamwe vacho kwaunenge uchisiya vana vako kana kamwana kako vanosara futi vachinyeya. Hello. Makadiko lapo? Makadiko vaenzi? Ndiani wedu uyo? Ndimukoma Masimba. Mukoma Masimba. Munondiziva weye? Mukoma Masimba ndikatadze kukuziya here Mukoma Masimba. Taita ari panozve. Makadiko. Tinofara Mukoma Masimba tapinzwawo paSIS MELLY's Diaries pano tiri kufarawo chaizvo kuti wasiwa pano. Tinotenda ende isu tiri kumvenge. Ndini spokesperson wemvenge. Makazvinzwa here izvozvo? Mukoma Masimba ndinombokuteererai chaizvo munomboita godhipa kaimi mechimbotidzidzisa nekumbotifadza zvese izvozvo zvese you are loaded comedian ani zvese ipapo. Zvakutoniziya mati muri kuAustralia inogara kuVictoria kuMelbourne mugara kupi? Muri kuVictoria munofanira kuzombouya koshanya zvekoko zvitupa munotorore piko imimi tiri unozve kuti capital city une. Komana tinotenda. All right, saka bhuku renyu another chance nekapu yenyu tinozvitenga sei? Dakutenga bhuku nekapu dakuzvipira pamberi pemunhu wese. Right, Mukoma Masimba bhuku iri imimi sinzi muri kunoku kuVictoria handiti bhuku iro riri muAustralia ndinoposta anyway in Australia ndinoposta bhuku iro riri. Alright, ko kapu yacho iyi tinoposta futi kana muchida kuti poste zvese nematisheti zvese tinoposta asi manje vari mhiri kwemakungwa yo vasingakwanisi kuti vaone zviro zvizvi like mahard copy aya ndiri pauyu bhuku rangu riri paAmazon iro mukaende pauyu papeji rangu rinonzi another chance with G regai ndiri pine panapa mirai ndione kuti ndinokwanisa kuzvipinda technology inombondinetsawo mirai ndione kungoti meet and greet munozokutsanangurira mbichana for now meet and greet andizvere ndizvozvo ndinokutsanangurirai asi kana mechida henyu munozoende kupeji iroro another chance with G kune website nei yekuti munokwanisa kutenga online futi. Bhuku rangu nekapu unyora pasi motaura kuti the first buyer was Mukoma Masimba. Ndinonyora Mukoma Masimba ndatobhiro iri pano iyi ndinonyora kapu neuyuzve tatonyora kapu nebhuku Mukoma Masimba zvakanaka iyi regai timbotora vamwe ari kupinda awa maite basa. Okay, thank you very much. Thank you so much. Depression ekuita spokesperson ebhenge chazvinohelp counseling yenyu. Aiwa depression ema-admin ese tiri kukudai panapa next. Takanaka, thank you very much. Bye. Nguva yedu yakupera tasara neabout 3 minutes. So you know guys munhu unofanirwa kusimba regai ndidaire foni. Hello, Kola? Adropa. Tinofanirwa kudzidzisana maadmin manzwa zvotari Mukoma Masimba Mukoma Masimba tine mastress emaadmin kunoku nemadepression emaadmin emagroup eparo pasocial media maadmin huyai kunoku. Hello, Kola? Hello, makadi henyu. Tiripo henyu makadi Australia kai akomana muchauni ndo zvinoitwa were maita henyu kani? Aiwa tafara kasaka sanyanya kutorwa mukombe neyu.
apa tapinda akasaya kupindawo takatsoone kutadirwa neveuk nezimbabwe lere aiwa tapinda aiwa matimadza akoma kupinda muchinadisa zvenyu papo aiwa thank you muri kustate ipi New South Wales. Oh, facha. New South Wales yapinda, Victoria yapinda, New South Wales yapinda. Aiwa, tinotenda sisi Mary. Oh, thank you so much. God bless you so much. Tinotenda Mwari. Chiramba muchi next time pa depression amusasaraba. Munokwanisa kunge musinayo ka. Asi azvizikani zvinoitika. Daidzanai next time up. Ndinozoti imimi nebackground yenyu kwamuri kuno kuaustralia munhu anogara australia kana new zealand anoyazoziva chii zvinonzi depression nokuti kunoku upenyu hwekunoku hwakanyatsokuoma ende upenyu hwekuno hwakaoma shuwa ukatanga nese uchibva kunana south africa zimbabwe uchitanga kupinda muaustralia handiziva hangu kune dzimwe nyika but kunoku kunokudzidzisa chinhu chinonzi life become munhu anoyazodzidzisa zvinonzi life unoti even une madigiri unotomumasungirira musuitcase uita zvinodiwa kuno saka imimi handinogona kuteerera zvangu handinogona kuteerera zvangu life yekuno kuna chikwadi australia hakuzi isi tiri isolated from vamwe vanhu vese tiri lonely kunoku taura zvenyu life yekunoku I can relate. I can relate. Thank you. The fashion. I don't want even man vanobvaira paFacebook kuti hembe, mota, zvisi zvatinei nazvo. You become humble. Ndizvozvo. Thank you so much. Thank you, my sister. God bless you. Take care. All right, bye. Bye. Guys. Right, we are almost coming to the end. Hello, caller. How are you? Hello. Ndakumbira kuti muridhise volume yezviri kuitika kubackground. Okay. Thank you, my dear. Thank you. Munodakara. Tinodakara makadiniko. Dzorai volume kubackground handisi kunyatsokunzwa iko. Oh, aiwa. handisi kutombokunzwai ndiri kunzwa music yepavhidhiyo iri kuuya ndandichiita iyi. Zvino nguva yedu yadini zvayo yatsvuka ikakwata taakusvike kumagumo echirongwa chedu saka let's make a date guys. Like I said, today was more of an intro, meet and greet if you want to call it that way, but guys mandiropafadza maropafadze page redu maropafadza zvese zvatatichita panapa. Inini ndinonzi Gladys Mutongoro yamuzuva. Ndokumbira mudzore volume yegadget yamuri kushandisa kumashure uku. Anyway, ndinonzi Gladys Mutongoro yamuzuva paFacebook. Anditika, that's my personal page. But please, those who want to know more about me or they want to join me, ndakuda kuzopedza manje. Group rangu or page rangu, it's not a group, it's a page. Page rangu rinonzi Another Chance with G, as in G-E-E, Another Chance with G-E-E. So those who are interested in, you want to get to know me more, you can go and like my page there. But hello, caller. Hello, Akoma. How are you? Magadini. Tinofara. Muri ku state ipi? Tiri ku WA, Perth. Oh, yeah. Western Australia. Yeah, Perth ndimi target. And you know that I've been doing my tours last year. I've been touring Australia. And I was supposed, before COVID, yakazondimisa ndaifanira kunge ndiri kuya ku next tour yangu was supposed to be Melbourne. And the next one, muna August, ndanichifanira kunge ndichiuya ku Perth for my tour. And right now, I was supposed to be in California, USA, Los Angeles. Munoziva ndiri kuzvitaurira izvozvi ndoda kuti ndikuudzei vanhu imimi kuti muzive kuti Mwari havanyadzise. Taurai, my sister. Inini hangu ndafona kuti nditi
But that is our Australia. I love you. I love you too. I love you too. Oh, that's so nice. That's so nice. They are so depressed. Even though they just hide it, but tinoda munhu anotidzidzisawo kuti you go about it. Mwari wakukomborere sure. I'm so happy. Ndinogamuchira, my sister. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Vanhu mapresenter mafelebrity anongouya ndeku UK asinawo wedu imatinadisa tinotenda Sisi Melly andirare ndisina kufa. aiwa tinotenda Sisi Melly nekuti pa opportunity inoyi we have to thank her. Sisi Melly vanofanirwa kutenda anotisanganisa. She's a lovely person. aiwa tinoatenda. Oh, thank you so much. Thank you. You are making me. Hanzi nevarungu vanoti chiyani, you are making me blush. Aiwa madadisa. Manje inini ndikuda kutenga kana nchida kutenga t-shirts unoita sei? Ndinoposta. Okay. So what you do, munozondinboxera manje anditi munondinboxera, and then because vanhu vafona vakawanda pana ndingazozivi nhamba dzenyu, so you inbox me and we can have a chat. Okay, thank you. You are loved and you ameno. Thank you. I love you too. I love you. Thank you so much. Oh, I receive. God bless you too. Okay, guys. Apana chisingaperi. Thank you. That is Australia. Oh, thank you so much, my sister. I appreciate you. Thank you. God bless you so much. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Yeah, vanhu vakanaka weka. You lovely people kasoka. Ish. Mandi supporter, I never expected this. You have supported me really well and I appreciate you. Mwari wandinonamata kaininika. Akuitirei zvakanaka mimi. Mazvinzwa. The God that I worship, may he do you well. May he do for you that which no man can do for you. Munhu anochinja. Anytime munhu anochinja. Zvinhu zvinochinja. Asi Mwari chete ndiye Mwari wakatendeka, ndiye Mwari. Pane munhu ari kuti pana vamwe ari kuti 10 minutes more, vamwe ari kuti 15 minutes more. Ndoda kutaura kuti iwewe nepauri papapo kaya. Mwari vakatokudongorera, so he is so much interested in the affairs of your life. Vanoda izvo zvekutenga zvinhu kamunozondinboxera guys, because I am focus on this. You can inbox me later and you can talk. I want you to understand that God loves you the way you are. You don't need anyone to tell you chakazot. You heard what I said. You know the reason why I was telling you I'm doing my tours and ndikutendera muAustralia yese mastates akasiyana siyana. You know Australia is a continent on its own. So zvakafanana nekuti ndikuenda kuZambia, ndikuenda kuBotswana, ndikuenda South Africa. That's what I've been doing since last year. Ndikutenderera ndichitora mibvunzo yevanhu ndichipindura. Ndichidzidzisa vanhu, ndichibatanidza vanhu mamarriage, ndichibatanidza nekuzama kubatanidza mafamilies ari kunetsana, ndinozama kubatanidza vanhu vanenge vachishupana kana ishamwari chaidzo. Zvimwe zvinhu zvinenge zviri very very simple, asi nekuti hamusi kunyatsoonana kuti muri kukanyana papi and hamusi kucommunicate zviri effective. Zvinhu zvidiki zvinopedzesera zvaita grow out of hand like that. My marriages, they are being broken because of simple things. Isusu vamwe takazama, hama dzangu, handikunyeperai. Ndakazama until ndakuona panapa ndichauraya munhu ndati muchazoziva nyaya yangu. Vamwe vanoda munokwanisa kutenga bhuku rangu iro monzwa nyaya yacho, but handi-encourage vanhu kuti varambane. Ndoda kuti handisi kuti shingirira kana uri kusvika paunzi waoda kufa, but vamwe vanhu mukauya kwandiri ukaona kuti murume wako pane mamwe mamarriages ka just hang on, pane mamwe mamarriages ka ekuti ukaramba urimo unofirapo kufa chaiko kufa kubayana nemapanga urewo kufa. It happens. But what I want to tell you is kana zvingori zvema-misunderstandings nekustressana nechika, ngatimbozamawo chimbotipaiwo mukana timboona kuti tine zvatinokwanisa kuita. I know how many and how much I have helped, and I have all the trust in God. Harisi simba rangu ndakaripuhwa naMwari kuti ndirishandise chipo chandakapuhwa kuti ndibatsire umwe munhu.
handiri saka I want you to know kuti as we go through some of these things ndichataura nenyaya yecommunication nekuti depression it's a very big subject zvinhu zvinoisa depression zvakasiyana siyana okay saka tichazvibata zvese zvo chii chinombonyatsokonzeresa depression chacho. What is it? How do you manage it? How do you get out of it? At what stage of your depression is it? Waakuda mushonga here? Uruda talk therapy here? Waakuda institutionalization here? Waakuda chii? Zvine mastages. Ndinokwanisa kutokubatsira panapa nditika nekutokushingisa nekukugonesa nekukudzora ndangariro zvokuti zvinotopera ukasatombomwa mushonga usati watombosvika pakunomwa mushonga kana kuenda kutherapy kana kuenda wherever. Koita stage yekuti zvinenge zvakuchitoda mushonga kana stage yekutombogara muchipatara. Tichataura nezvazvo. Musasora muchiti hanzi madhimoni nechi guys. Manzwa asisi vakutaura panapa vati izvoni. Kana uri kumhiri kunongu kwatiri kunongu whether you are somewhere else kwauri kwakasiyana siyana ikoko. Situations dziri koko dziri stressful. Vamwe vanhu vari kuita mastress because zvavari kushanda havasiro mabasa vakatrena. Vamwe vari kuwana kamari kashoma shoma, they can't sustain their families. Vamwe vada kutodzidziswa kuti woita sei kuti utange kuita zvinhu zvako wega because unofanirwa kudzidza kusununguka kuzvisunungura senge zvandiri kuita izvo zvandakaita izvo. Kuzvisunungura kuita zvimwe zvinhu zvinokubatsira because imwe depression ka financial instability. Imwe nyaya yekuti vakadzi vari kuhura, vamwe varume vari kuhura, vamwe havasi kunzwisisana mumba, vamwe bonde riri kushupa hazvisi kufamba mushe, mopedzesera makuti uyu kwake, vamwe vana vari kushupa mumabasa, ma-in-laws zvii. Tichabatsirana zvese panapa zvichauya pana stage by stage. Sisi Melly wati pamukanaka. And chakanakira Sisi Melly unongoya woite zvaunoita panapa. Vanozvitora votora, vasingadi havadi vosiya woenda. Sisi Melly ndinokudai zvisingaiti. I love you so much and I will continue to pray for your life and whatever you are doing for the rest of my life. As long as I breathe, this opportunity you have given me, inini ndinoitenda and I will continue to appreciate you. Doesn't matter kuti munhu mwari kufunga ine zvandiri kuda kuita izvi. But ndoda ngotenda Sisi Melly, I think we need to call it a day. Tochingovhara takadai so kuitira kuti patinodzoka tiri fired up tichitangana nenyaya yedu iyoyi. So panobuda advert, start to advertise kuitira kuti tikwanise kuramba tichidai so UK yapinda. Hello caller. Hello my sister, how are you? Mushe makadi henyu. Ndinofara makadini henyu. Aiwa tinofara. I just wanted to say thank you very much for bringing up this topic. Because muculture medu topic of depression is like a no-go area. And vanhu vazhinji papa nemitse kuti zvoni kuma Africans hakuna depression. And some people don't believe in taking medication. So I hope mucha address izvozvo because medication is not something permanent. Ninge chingobatsira kubalance my hormones and stuff like that. That's why I said kuti ine stages. Saka each stage inofanirwa kumanagwa according to the severity and the stage like you are saying. So and it's vamwe vanoti namata pane pamwe pekuti you cannot address nekunamata chete, inofanira kunge iri a combination of therapies. Yeah, so kunamata kwacho nemedication netreatment and so forth, like counseling is very, very good as well. My sister, let me tell you something. Ndabva kuzitaura panapa kuti munhu akakwara gumbo anomhanya kuchipatara. Andira zino rikarwadza hede akuedzi munhu anenge atangachararira padentist. Exactly. Mudumbu mukarwadza unomhanya kwachiremba chop. But ukatanga kurwara nema mental issues, people neglect that. But a human being is a tripartite being. Do you understand? Exactly. You are a tripartite being. I'm a tripartite being. I am a person who is a spirit. I have a soul that came as a miracle after the spirit and the flesh was combined together, was put together by God, and then there was a soul. So you are a tripartite being. You have a body. You have a soul. That's why your mental state is. You have a spirit, the spirit being that was infused to bring, the soul, and the body was there. Saka vanhu vakawanda
vanoadressa the spiritual side, voadressa the physical, voneglecta the mental. Do you understand? Exactly. And when you do that, alright, iwawo ukakwara gumbo unomwa mushonga wekuti maantibiotics iwayo nemapainkillers, uri kurapa chi the body. Anditika there are some spiritual attacks or whatever it is unonamata. Anditi there are some mental issues that need to be addressed. Nema medication sema medication aunoshandisa uchibatsira muiri nyama yako, your flesh. Anditika so exactly, yeah, zvakangofanana nekuti hachisi chese. I'm not addressing that right now because hatisi kutaura nezvedepression. So hatisi kuda kuita zveshortcut. Hatiri kuona kuti you are excited, I get you, but hatisi kuda zveshortcut because munhu anozobva panaka anoita zvinhu zvisirizvo. Saka kana taakudzoka nedepression ka. No, I just wanted kuti vanenge vakaofwa in the meantime vaaccept. Mochizodzoka mubvunza ndokuti mukoke vanhu nemi muuye next time. Ininde ndiripo ndobasa rangu, and you know kana wakambozviexperience unangone lived experience as well. That's exactly right. That's exactly right. So anyway, thank you, my sister. We will talk and we'll see you then, okay? Okay, thank you. Thank you so much. God bless you. All right, guys. Apana chisingaperi vakomana tagumira pano nhasi. Thank you so much for your support. This is my intro to my show, Another Chance with G at SIS MELLY's Diaries. At SIS MELLY's Diaries. Another Chance with G at SIS MELLY's Diaries. I hope tichasangana futi, and I hope muchainvitawo vamwe vanhu tisangane panapa next time tichiita zvekuadresa nyaya yakakosha kudai iyoyi, kuti tione kuchizopfuurira mberi hedu tichiita sei, tichifara tese tiri panzvimbo imwe. Mwari vatipa umwe mukana. He will continue to give us another chance. Thank you so much, everyone. I love you. And God bless you. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you for every person who has watched this live streaming. I want to give you glory and honor for each and every person who has attended this live streaming. Anyone else who is going to come later on to watch this live streaming, I want to give you glory and honor because of their life. I thank you for their families. I thank you for their careers. I thank you for their children. I thank you for their husbands and their wives. Ndinokutendai Mwari nekuti muri Mwari vakatendeka. Muri Mwari vanobatikana nezvinotishusha mukati meupenyu hwedu. Muri Mwari vanoregerera chero takakutadzirai Jehovha. Muri Mwari vane moyo murefu munoregerera, and munoramba muchitisimudzira pamusoro-soro. Mwari ivai nesu pese patiri. I speak the blood of Jesus to surround us everywhere we go. I pray the hedge of protection upon each and every one of these ones who have joined. I pray the blessings of the Most High God upon you. Chese chauchabata nemaoko ako chiendeke. Zvese zvauchabata nemaoko ako zviendeke. Zvauchataura nemuromo wako, may it become a reality in the mighty name of Jesus. Mwari vakatendeka vakuise pachigaro chepamusoro-soro chekuti hapana anokudzikisa ipapo. Mwari wepamusoro-soro vakukomberedze neruzhowa rwemweya mutsvene. Mwari wepamusoro-soro pamba pako paite ngirozi dzinokwira nekudzika, ministering unto the needs of your family, ministering unto the needs of your career, nehutano hwenyu huve huru hwakandongana, kuitira kuti patinosangana next time pano tinge tiri tese with our sound and stable minds, tichitaura nyaya dzinotibata muupenyu. Mwari vachitibatsira. Ndinokutendai Jehovha nezita renyu nenguva yenyamatipai, nezita raJesu ndanamata nekutenda nekusingaperi. Amen. We shall meet again. God bless you. Bye bye.